mazera ane zvombo zvinotyisa, ane ndandi, ane mabhaudhi, mapanga, ane mafoni anodhura fani. Ukabata magetsi, macheso akaimba kuti usazobata magetsi, ndo magetsi acho anouraya. Ndosika maona kuti atofa mukomana. Ndazizesa, kuchema nezesa. Vanhu vezesa vane moyo wakaipa chaizvo. Havasi kutipa magetsi. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchiitiko chinorwadza chinovhundutsa. Inini chandiri kuziva chaitika ndechekudai so. Ndatiri kubva dzava 14+6 mutori paWhatsApp. Saka kune vanga vaonawo chiitiko ichi. Vangomukawo vakaona chiitiko chaitika. Saka ndakaona chiitiko ndofunga vanga vachienda kunohota and then wabva waona transformer nechepadhoo paine munhu akafunda ipapo, asi munhu uyu anga achionekwa kuti anga ane bolt cutter inodagura tambo nereken mower anozoziva kuti anga achida kuishandisei. Saka vabva vangotumirawo vachingoti kansela unogona kuripota nyaya iyi kupi kupolisi. So ndo maonero ataitawo nyaya iyi, then isu atamhanyawo kuda kunoona kuti chii. Zvekuti anga achidei mukati handina ruzivo nazvo, asi anga achida kuba something because anga aine chekudamburisa chavo. Ndivava vanhu vacho because kusazoziva hedu kuti chiitiko ichi chaitika nguva chaizvo, asi magetsi adzima kuma12. Adzima kuti ma12, saka takutofungira kuti pamwe ndizvo zvimwe zvinenge zvakakonzeresa kuti magetsi edu adzima. Saka vanhu vakadai kazhinji kacho kutoona kuti ndo vanokonzeresa zvakadai. Handifungi kudaro because handina kana wandaona, asi kunoku pane area iri kunoku vanga vane wiki vasina magetsi, then kune magetsi kwacho ndokwandiri kutaura kuti ini ndinoona sekune vanhu ava nenungo dzekushanda, nekuti munhu ukava nenungo zvinokutuma kuti uzogumisira wava kuda kuba, wava kuda easy money. Saka inini chandinokurudzira vanhu ndechekuti ngatifarire kushanda, tive nemari dzakachena, tibate maoko edu mari dzakachena. Izvozvicho tisu takaisa masimba vagari venzvimbo ino tichitira kuti vasabira vatinezesa mari patiri tirikubhadhara ende titisikarisira kuti kana vezesa vaisa zvinhu zvavo zvomweya protected kuitira kuti vanhu vasakuwari. Handiti kukufa kwaita munhu ende munhu iye anga achitoba ende isusu hatikwanisi mumwe munhu wozvenge kubva mumba kwake ouye opinda muchimba chamagetsi. Zvinoratidza kuti vanhu ivavo isaida vanhu vakamboshanda kuzesa kana kuti munhu anotoziva nezvemagetsi. Saka tatiri kukumbirisa kuti zvinhu zvese zvakaita sezvizvi zviri papa vezesa voisa nhingiriro protection inovhara zvimba izvozvizvo. Even mwana yenge zvichiona ipasiwa pakavhurwa vatoenza vana vanogona kuenda ipapo vachitamba votopinda futi chapai imomo. Saka tatiri kukumbirisa kuti vezesa nyangwe pavanogadzira magetsi ngavasiye vanatovhara. Vanhu havazokwanisa sei kungoya pamasimbi nguva yayo. Tikunzwa kuti vakabhoya vachigadzira masimbi vakasiya vasinyanyatsovhara here kana kuti masimba acho haasisina rubatsiro. Vakasiya pavharwa bati kii apaine kii imwe chete. Ndofunga marimwe zuva taitotaura nenyaya yekii papapo tichiti pakutonidha imwe kii zvekare. Saka tatangirwa munhu yabva auya zvinoreva kuti ndo zvinhu zviri kutishayisa magetsi. Vanhu ivavo vari kuuya vachipa zvinhu zvemagetsi isusu topinda mudambudziko. Ndapedza svondo rese ndakabata makii anga achipiya ipapapo vachiti vari kuuya kuzogadzira. Hakuna munhu havauye, vanotozouya nguva yapera nyangwe chikavhira. Vanhu vari paarea inei hatirari nemagetsi zvaanenge achiita. Seipapo paapedzira kuenda akabuda moto usingaiti vanhu vese tikamuka. Saka zvinhu zvinotityisa nekuti zvinogonawo kuzova moto wemagetsi unogona kutapukira kudzimba dzedu. Vanofanira kuti vakaudzwa zvichemo nevanhu
vobatsirana nevanhu because enhezvi mukatarisa midziyo chaiyo mizhinji mwe pamwe yakatotsva asi kuti havasokwanisa kuyasogasa chii ko aine chako vanhu vana kutywa kuenda vasiwana kwaino manifomu touyawo nenyaya yemurume uyu afirapo enezvi vasiya pakashama ndokatodiki tokaita sekuti tinouya papa tautoti ada kuna nona kuti mune yanditi tosvika kubata mwana ofira muzvi ofira mumu saka todangotovezesa nga vatoro action nguva ichiripo vachigatsawo zvejoin time mirango yarukuwa yakatoreruka dakwa murango wakatooma murango yakaoma vanga vasingaitobasa vatokuwa murango wekutoti wakatooma chaiwo kutooma bhosi kufuraye life yevamwari wozaba kukutika kunotoita kakobva mumwe munhu unongatokutika zvokupisa kana dzimba vanhu toka sei watotsva ione kuda kwaprogram yake kuda kuti wakure sekuti wamwana saka ngwako murango wakatoti kurei ini hangu urwadziwa naye munhu akaurwadziwa naye because munhu akutouraya saka idzo mbavha dzacho dzawanda kunopa hatina kana kugariki pangu ipapa ndakatobirwa vai manje 480 mafoni 6 esaka nenyaya yekuti kunenge kuine rima kareko zvazvisinganyanye kudaro nokuti taive tine chiinai tine magetsi saka zvazviri kudai isusu tochema kupi nokuti vezesa vangauya vachigadzira patikavataurira vanongoto tichasvitsa zvichemo hakuna kwazviri kuenda saka tirikuda kuedza kuti tibatsirwe kana muchitirima mukutaura zvepamba pentikere kunokubude pane mastreet lights nematawala hatina tine nguva vaiuyowo zvechokwadi vachitaura kuti toda kuisirai matawalights tichikomplena nenyaya yerima iyoyo ende tokumbira hurumende kuti munhu anopaka please wenga vatinatota murango kakurisa bozi vamwe vari kutokurayira upenyu hwamwana vasina kuzoti vanonge vachiisa pamuasa vanhu vachitofanira vanhu transformer yakavakiriwa mapapa katovhurika papa tinoona vanhu varikuvakirira chepasawanda imimi akapana namurakawasipamasisiri aya vakatowakirwa ane zvombo zvinotyisa, ane ndandi, ane mabhaudhi, mapanga, ane mafoni anodhura fani. Ona inotoba abvira kana chobira. Chitupa chaonekwa nacho chaonekwa nacho chake ndechekuziga. Kutoba chitupa chemunhu akwanise kuba ose akanda chitupa chiya panozoti masiyaiti akutarisa ona kuti mukadzi uyu akabarwa mukadzi anenge asina mhosva. Akabatisa vamwe vanhu vasina mhosva iyo iyo.
chii chamunoda kutaura pamusoro pechiitiko chaitika uyewo kuchenjedza vamwe vakatokuti vanenge vachida kuzoita zvakadai kutaura kuti ukabata magetsi macheso akaimba usazobata magetsi ndo magetsi acho anouraya ndosika maona kuti atofa mukomana saka mheno ndobatawo magetsi vachifunga kuti wakangwara wabataana rufu rwake acho rufu rwakanaka ndazizesa zikuchemanezesa vanhu vezesa vane moyo wakaipa chaizvo havasi kutipa magetsi1 week, 2 weeks. atiziva rupirwa imari matototsvaga mabasa odatachozvibonao takatozviita togadzira magetsi havagadzire magetsi havadira satotwasa kuzesa moyo yenyu yakaipa zvisingaite ana mamatauyawo kupataura imatoratiwa kutenzi nekuti akauya vaimagetsi ungatitsanangurire kuti kuno kuzvikufamba sei magetsi aya akafana musi wechingwani musi wemanje tikamuka tistori namagetsi tikatotarisira kuti vezesa vacho vachakwanisawo kuuya kana musi wechipiri vati kusvika nhasi mazoonekwa pakafa munhu dai havazesa vacho havasiwana kuuya kumakuti hatitozire magetsi vana vavhura kuzvikoro techida kukabva mabhuku evana kunyora mahombo anoenda kumabasa kana mainifomu evana chaada kukainyo vana kuti aibve dzakaunyana vanhu vezesa ngavadzidzewo kuti kana magetsi aita kouti vauya nenguva vatibatsirewo dai vakauya nenguva dai kusina dambudziko ratazosangana naro nhasi chikumbiro choti zesa ngaione kuti paita purobhemu vasvika nenguva chichamuda kutaura pamusoro pevanhu nekuti havana hani vane vamwe vati amunosangana nawe nekuda kwekuti kunokune kusina magetsi kwane zvinokonzera kakuti mbavha dzawanda
magetsi enyu anowanzofamba sei munenge mune magetsi nguvai achienda unoshandisa magetsi